utsinye hwacho hwavainawo macharlatans vane motikari kare vanopiwa futi mota nababa Chivhayo. Havatengese mota dzavapiwa naChivhayo votengerawo diki ava vasina. Vanongoramba vachingoti receive your money. Vane utsinye, vanoramba vachiunganidza pfuma asi vakakomberedzwa nevanhu vanoshayiwa. Vane utsinye. Real conversations, unfiltered perspectives ndodingendera ratinofamba naro pano paDJ Holly Unfiltered. Tati nhasi uri musi weSondo tichimbotaura nyaya dzekereke, nyaya dzekunamata. Tikati regai tibate nyaya yapostwa naUncle Jazz yamukuru wenyika ari KuMasowe achinamatirwa. Zvikanzi manje so what is this? Vakaiva mahwadi zvekudaro. Saka ndo vhidhiyo randinoda kuti ndikuratidzei. Ndapedza kukuratidza vhidhiyo tichamba taverenga macomments kuti hanzi ukaona nyika ine mukuru wenyika achiri kuteedza zvinamato zvakadai so'o, woziva kuti hapana kwatiri kuenda nemunhu iyeye. Chaari kuita, chaari kugona kutora nyika achikanda pasi, kudzikisira nyika, kuuraya nyika. Hapana kwatiri kuenda nemunhu akaita sei, nemunhu akadaro. Mawani zvekutodaro. Ndisandapinda munyangu zvizere ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduka, tisingakwate ani nani zvake. Right, zviri kunzi chii panapa naUncle Jazz? Hanzi manje so what is this? Chii chakadaro ichochocho? Regai tiplay the video tinzwe kuti zviri kufamba sei, munamato wakamira sei. Joan katatu. Hosanna, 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 Your Excellency. Right, muri yeZimbabwe mazvinzwira. Mazvionera vega mukuru achinamatirwa, mukuru achigamuchira zodzo. Mawani zvekutodaro. Zvikanzi necomment section, 68 people died in Kariba, and instead of declaring days of national mourning, President vari kufadaya and laughing nemapostori. Surely Mnangagwa is the devil reincarnate. Mawani aya. Nyaya ndamboitaura ende nyaya inorwadza kuti vanhu vakarasikirwa nehama, zvinhu zvakaoma panguva yakaoma,
vaMnangagwa nemudzimai wavo havana kubudikira kunge vachienda kumemori yavo. Vakatumirawo munhu akatosvikawo achitonyepawo zvake. Mawani vomva vazowana time yekuenda kumapostori vonoita sei? Vonoswera vachiseka zvavo vari ikoko vachifada. Mawani aya zvikanzi the president is at indigenous church. It's a personal choice to exercise freedom of religion, right? Mumwe ari kutaura kuti aiwa ka president vari kulocal church vari kutoexercisa zvinamato zvavo murwero wavanoda nemutiro wavo. Saka izvozvo hazvina kana basi matauriro aya. Zvikanzi these counts are destroying Zimbabwe. These counts are destroying Zimbabwe. Varoi vari kufamba masikati chiedza chanyudzwa murima. While the Kariba souls are still crying, Zimbabwe iri kuda Mwari chaiye. We have been saying this and ticharamba tichizvitaura futi kuti vakomana zviri kuitika izvi hazvisiri izvezvi. Murovero uyu hausiriwo uyu. MuZimbabwe Mwari watiri kunamata haiwa haasiri iye chaiye hainamatwa kare. Zvachinja zvinhu izvi. Zvikanzi this simply tells you what kind leadership you have. A leader of this day subscribing to this belief cannot carry people anywhere better than taking them down. Look at Zim standards of living today. Pathetic. Mawani zvokutodaro. Chimwe chokwadi chinozombobuda mucomment section chinorwadza. Hanzi uchitarisa mutungamiriri anoteedza chinamato chakadai so panguva yatiri ino 21st century. Otoziva kuti hapana kwatiri kuenda. But kwatiri kuenda ndokwatiri kubva. Tiri kudzokera kumashure. Zvikanzi honai mararamiro ari kuita vana veZimbabwe. Mastandards acho, maitiro acho azviri kuita hazvina kumira zvakanaka. Mawani zvekutoita sei? Zvekutodaro. Zvikanzi this guy is scared ish. Nyaya yekuti mukuru ari kutyaka yanzwa nekutaura. And this guy is scared. Ari kutya. He knows his time is limited. What a coward